Chibaba chinogona mese kamunozviziva nyangwa nodzi rupo watomese muziva asi chinuhwani chamusati makuziva kana makuziva mune vamwe makuziva achakukuka kwemese kuti dai ndakaziva kuzivisisa hanze kwakasana nekuziva pasina hendiseka pana pono nozviziva mumwe ozviti kuziva asina chaanoziva kubika nerediyo ini ndoti kusaziva vanotemba voritiime nekusaziva tsatsa nemadhemoni hazvisane mozviziva ungatadza here chirungu iwe uchiziva pasina mwara pana nyika tinotozviziva pasina opa pana oni reborozviziva nekuda kwemagaro jekima kutomuziva mageya ndinopera ndadzoka nekekuziva pere apa ngoma hwani tesekaziyarima kunepera kusaziva netamuziva muchazongoziva kuti mangoma dzepoti inorova ngoma ziva angaziva here asina chaanoziva asi zvimwe zvinhu aiwa tezvekungoziva pasina ruzivo pasina chavanoziva unozongoti kemagaro atise kukaziva ungagara pachigaro here usina magaro